the gospel of the kingdom. Father, we thank you for your grace and your favor. Instruct us, empower us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. The angle of prayer when I'm starting. Later, to test it comfortable that is instruct us, correct us, and now to correct them, which means I'm just like you. We are all learning from God. We need to improve and do the things of God. I know why I'm saying this. I know why, and sometimes you pick it later. But is a double-edged sword. And I read it helps me, it builds me, it corrects me. So, Acts chapter 9 from verse 32. As Peter traveled about the country, he went to visit the Lord's people who lived in Lydda. There he found a man called Aeneas who was paralyzed and been bedridden. Peter said to him, Christ heals you. Get up, roll up your mat. Immediately Aeneas got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. Apa Peter anakuparidza wakaita miracle and people turned to the Lord. Inenge era pamazuva ekuparidza kwemazuva ano. But those arataura rati Peter wakaporesa Aeneas and people turned to the Lord. Arina kuti Peter preached. So sometimes ana Peter vaita oma era wanga vasingaparidza vaingotenda utsaona nemamiracles. Sai imwe page yekubvisa. Mama miracles na. Amene unaro kana unaro unomboverengawo. There he found a man called Aeneas who was paralyzed and bedridden for 8 years. And Peter said to him, Jesus Christ heals you. He got up, rolled up his mat. Immediately Aeneas got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. No preaching. A miracle turned people to the Lord. So there are times you are offended by those who are doing miracles. They must preach. Sometimes some people can turn to the Lord, just like these people in Lydda and Sharon. There are some people who are used by God. They can turn to the Lord. So there are times miracles they can offend you. But the one who does miracles is the Holy Ghost, not a person. So whenever you are offended by a miracle, you are offended by the one doing the miracle, which is not a man, but the Spirit. So there are times you I don't know why I'm saying this. I know. So I'll read what I would like to preach. So in Joppa there was a disciple called Tabitha, in Greek named yaDorcas. She was always doing good and helping the poor. About the time she became ill and died, and her body was washed and placed in the upstairs room. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent 2 men to urge him and say, please come at once. Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing the robes and the clothes that yaDorcas had made while she was still with them. Peter said to them, go out of the room. And he knelt down and prayed. Turning towards the dead woman, he said, Tabitha, got up. She opened her eyes. Seeing Peter, she sat up. He took her by the hand, helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them.
This became known all over Joppa, and many people believed in the Lord. Peter stayed in Joppa for some time with a tanner called Simon. Kune mukadzi waita zvakanaka kwazvo, wainzi Tabitha kana kuti Dorcas, waipa vanoshaya shirikadzi nenherera. She was doing good, helping the poor. She got sick and died. Ukada kuzvibalansisa, vanhu kazhinji munhu akawira ndambudziko hombe vanotresa kuti ndofunga ane zvaaita wrong kumashure. Even good people, they die. Ndozvada ndingodriva kwauri. Even good people, they die. Death is one of the things yekuti kana ukachinja church unonofira iko. Munonofa chete. Even pastor wenyu anofa kana nini chafa. Death is one of the things yekuti usanyeperwa. Chimwe tokona kuvharana, but death ukapinda church hombe unofa. Inoita zvemari unofa, yakabroka unofa. Death is so dangerous. Unonofa muri kuchechi chaiyo. So Tabitha kana kuti Dorcas, she was a good person, but she died. Pane indakarirwa nema doctrines yekuti ukaona zvinhu zviri kuita mushe, you have messed up somewhere. But there are times yekuti Zachariah na Elisa, Bible rinopupura kuti they were right standing before the Lord. But Zachariah and Elisa vakasvika pakuchena musoro vasina mwana because Elisa was barren. Yet they were priests serving the Lord, right standing, righteous before the Lord, but they had an issue. So don't misjudge people with issues from your own carnal understanding. There are some people who are right standing before God, but they still have issues. Zachariah and Elisa, they were right standing before the Lord, but Elisa was barren. Dorcas, she was a good woman, giving to the widows and the poor, but she died. Afa church ndokubva yagara pasi yatora chitunhu yakaisa muaparu zanzi paprocess iyo yekuti vari kuronga kuda kuviga nekudii ndopavakanzwa kuti kunzvimbo inonzi leader Peter asvika ndokwaari. Vanhu vafirwa naDorcas pakati pavo, they were believers, vatendi, vanhu vaMwari, vanonamata. But Dorcas paakafa vakufunga kumuviga, vakanzwa news dzekunzi murume unonzi Peter ari kuleader. Peter was an apostle by title, a believer as well. Vanhu vafirwa nehama yavo inonzi Dorcas, they are also believers. But they don't have the anointing or the grace to pray over the dead. But still they are believers. Sometimes the challenge we have, munhu asina the grace to do what you do, unofungidzira kuti asi serious. Munhu asina nyasha kana kuti munhu asingazive zvaunoziva, unofungidzira kuti musatanist. Aiwa mutenda asingazive zvaunoziva. Jesu unoti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Kurasika hakuite munhu bere. Unenge uri gwai rekwaIsraeri rakarasika. Lesser information ine mutendi amuite musatanist. Inomuita mutendi unonida more improvement. Haana kubackslide nokuti azive zvaunoziva. Mutendi but asati akuziva zvaunoziva. Mwana wegrade 1 mwana wechikoro. Form 6 mwana wechikoro. Form 6 autore grade 1 kuti vasingafunda. Anotofunda but afunde zvaunofunda. And asi pazera rauri. But pakanzi vana vechikoro mira yapo unomira nema grade 1 uri form 6. Ndamboita iron out identity yako as a believer. Ungadu kudaro usingapinde nesu church. Ungangodaro tauro zvakawanda pauri. But as long wakagamuchira Jesu sashe uye muponesi weupenyu hwako, you are a brother to me. Ndikutaura kuvanhu vari kingdom minded, kwete vanhu vakapindwa nechurch. Vanopinda church but vakapindwa naKristu. There are two different things. Kana vakapindwa nechurch munhu asingapinde nemi asi serious and anamate. Achanamata kana kupinda kwenyu. Zvinoita sekunge makaudzwa kunzi Mwari anopindawo kwenyu. Saka kana uri mwana mudiki une mabeliefs ari strange. You don't treat munhu ari born again as a brother. As long as asingapinde neunotomunyengetedza kuti but dai mabva ikoko.
Jesu aitaura nemukadzi weSamaria akati nguva yakwana yekuti Mwari anamatwe uye anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Mumweya nemuzvokwadi is not a place. Mukadzi weSamaria aiti tinonamatira pagomo, imi munoti kuJerusarema, saka toziva kuti ndezvipi. Jesu ndokubva apa anza inoprova kuti vese vanga vari wrong vekugomo nekuJerusarema, nokuti the place is no longer a place in the natural. It's a place in the dimension of understanding spirit and truth. Right. So mukadzi uyu wafa. She's a good woman. Wafa. Vanhu mabelievers vafirwa. But they don't have the grace to pray for the dead. They can mourn, they can give a proper burial. But this person, destiny yake muna Mwari, ane another lifespan. Kana church yake ya developer chinhu chandinoti humility search. Tavakanzwa kuti Peter ari kuleader. Vakati let's stop the burial. Let's send 2 men to bring Peter in our midst. Aunozva pachechi ipapa zvimwe nguva pane mabhishopu aripo. Pavakanzwa kuti tumai vanhu kunoshedza Peter. Vamwe vakafila a threat. Kuti manje Peter akashedzwa munhu akamuka anobuda yedu. Anotozopinda paPeter because yedu yange ichida kumuviga. As long kana kuchine mufundisi unoda kudefenda vanhu kuti vanhu ndevake. Is a dangerous man of God in the kingdom. Why? He will kill people. Dai mukadzi uyu pasina kutumwa vanhu kunoshedza Peter akayaka unamatira akamuka. Aivigwa neimwe church. Yet mu kingdom yaMwari kune mumwe ane anointing to raise somebody ari mu different church. The kingdom of God is more than a church. Christianity is in your fellowship in attendance with brothers. A personal relationship with God. You can be a Christian usingapinde nesu. Possible. Unotoita mukristu usingapinde kwedu. Possible. Inzwa vadzidzi vakamboenda ripoti kuna Jesu kuti ishe taona munhu achidzinga madhimoni tamurambidza nokuti hasi mumwe wedu. Statement yavo inzwisise. Zvanzi taona munhu achidzinga kureva kuti ari kutogona ende madhimoni acho akutorova pasi. But isusu tazomurambidza. Chikonzero apinde nesu is not part of us. Jesu akati kudii nokuti vari kutaura they are the 12 disciples. One and the 13 and the list up. But chinzwa Jesu anotsigira munhu asiri mulist kuti ai wakaona achidaro mumwe wenyu. Iye asiri mubhuku rekuchechi kwedu. He is not against us. He is for us. Saka ukacheka bhuku rekuchechi kwenyu pamwe handimo, basi ukazocheka mumaindi yake nepfungwa yaMwari yedenga pamwe ndirimo. Asa there are times yekuti une vamwe vanhu vekuti nokuti hauna kumunotisa mubhuku rekwenyu. Ishona yakanaka bhuku rekupi kwenyu kwete rekudenga rekwenyu. Asa ukava open that way uno understand izvi ndo zvekwedu kwete kudenga kwedu. Izvi ndo zvechechi yedu ndo vanhu vanopinda kwedu kwete vachapinda kudenga kwedu. Unova it is concerning your brother. Taona munhu achidzinga madhimoni. Saka mweya wekuti munhu apinde kwedu haana mati hauna kutanga nhasi. Wakatanga even with the disciples of Jesus. They were offended by somebody ari kushandiswa in deliverance. For havasi kusaiti kwemadhimoni. But havasi kungoda kuti adzingwe neumwe munhu. Kuti vada kudzinga vega. Iwo muridzi wemunda achiti munda wakakura vacheki vashoma. Vakutocheka umwe mucheki. Unoziva kuti iyi spirit haisiya nhasi. Ukazwa takuchekwa panapa ndezvekudhara. Kuchekana baba. Kumbomisa kucheka witi yacho. Kucheka mumwe mucheki. Basa raMwari rakakura zvekuti I will never preach to everybody. Even in my entire lifetime. Kana ndikararama kusvika 100 years, I will never preach to everybody. Kana ndikararama 200, I will never reach out to everybody. Ini Mwari achindidana haana kundidanira munhu wese. Ane vanhu vaakandidanira. Saka achindipa access kuvanhu vacho. Anonoona umwe achipfuura so. Andimbobatiwa kuti manje ari kupuresenti chirova ngaende. Andodanirwa munhu wese. Kana pressure kana.
Vakanidanira ndivamisi unoona vachimira. Ndozi ndiye akatinzwa iwe. Vanivamiswa varume. Hear me very well. Dorcas wafa. Church zvanzi yatogeza mutumbi. Ukaona vanhu vageza mutumbi vari muprocess yekuda kuenda kuburial. But in the midst of the process yekuda kuviga munhu, zvanzi vakanzwa news dzekunzi Peter ari leader. Who is Peter? Is one of the great men of God, a general. Munhu akasiwa na Jesu achinzi an apostle. So pano pane mabelievers, but vanzwa kuti somebody wakawanirwa nyasha to become an apostle is close by us. Haasi apostle wepachechi pano, but ndiye apostle mukingdom yaMwari. And pano tinonamata Mwari. Denomination is not a barrier. We are open-minded concerning the kingdom. Oh, ukanamata kuti Mwari mutsai vanhu vanoparidza zvokwadi nyika yedu ipone. Wati Mwari mutsai vanhu. Vanhu hazvive vanopinda kwenyu. Obatsirana uso. Zvinoreva vanhu. So Mwari unogona kumutsa munhu kuAnglican. Imakanamata chechi yese muri Zayoja kuti Mwari mutsai munhu. Problem yaMwari haite zvemachechi, machechi ndo anoita zvaMwari. Iye anoita zveumambo hwake. So God can raise somebody from Anglican. Yeti pamakanamata muchitsanya makanamata seZayoja. God Mwari haapushwe nechurch, anopushwa nekingdom. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, not thy church. Umambo waMwari huri greater than a denomination. Kuti sometimes Mwari unounza answer muZimbabwe. Tanamata machechi esa, onza answer kumunhu anopinda apostle. Unaona kuti haisati yauya. Toda kuti kana Mwari areiza munhu areize munhu kwedu. Because tinoona nechechi katisona homori, tinoona nechechi. Saka chese chatoda kuti Mwari aite chine chekuita nechechi. Especially here. I will help you the mindset of the kingdom. Acts chapter 8. Muranda wakanda asabva kuchechi. Jerusalem. Akudzokera kunyika kwake kuEthiopia. Achiverenga Bible asingarinzwi. Ari mugwenga. Mwari vakamutumira Philip. Remember kuti munhu haasi kubva kubhawa kuchechi. Mwari ndokubva vatuma Philip. Ko Mwari vakadi kuti hano ndichaita kuti kana uzodzokera kuchechi vakuparidzire. Good. Mwari vakatoundestanda kuti Philip is a kingdom man. Zvekuti preaching yake haina maboundaries echurch. I can send you to an individual in a desert, not to the church in Jerusalem. Kuchechi kuJerusalem yanga iriko. Hapana pandakanzwa Philip achiparidza muchechi kuJerusalem. Ndakanzwa Philip atumwa naMwari kumunhu akuda kuchechi yekuJerusalem achiparidzirwa mugwenga. Murume uyu Philip apedza kuparidzira munhu abhabhatidza munhu. Philip haana kuti saka munobata muri kupi. Bible wrote after Philip abhabhatidza munhu, the Spirit of God took him away. Akadisappear. Why? Nokuti chiri more important haisi relationship yemuranda waKandase na Philip. Relationship yemuranda waKandase na the truth of the word. Zviri right kuti uve nenhamba dzamufundisi. Chakanakisa kuva nezvokwadi yaMwari mauri. Nokuti nhamba dzavo dzimwe nguva dzinomboti is not reachable. But God is always reachable. Mufundisi vanomboita busy. Mwari haite busy nenyaya yako. He neither sleeps nor slumber. Ndopanda kuzonzwa musongo yaiti nhamba busy. Haite busy. Iye chaiye is ready to answer you anytime. Ndozvinoita kuti ave nequalification yekunzi Mwari. Anogona kupindura vanhu 1000 at once with different cases. Ndozvinoita kuti anzi Mwari ndokushamisa kwake iko. Anoita busy ashamisa akafanana neni. Ukandifonera pampacho ndiri busy, but Mwari haite busy nokuti akasiyana neni ndiMwari. So muranda waKandase wakanoshumira munhu mugwenga akabhabhatidza munhu. Munhu haana kubhabhatidzwa kuchechi, akabhabhatidzwa muroad. Muranda waKandase atumwa naMweya Mutsvene. Kuda kuti pamwe pacho Mweya Mutsvene unogona kuziva kuti wabuda hako muchechi but uchiri empty. Jesu mukukura kwake 12 wakambopinda muchechi. Ndokubva ashaiwa mukana paPassover.
mai vake ndokubva vadzokera naJosefa kumba. Vasvika kumba ndokuona kuti mwana hapana. Pavakadzokera kuJerusarema kuchechi vakasvikomuona ari muchechi pakati pevakuru. Zvanzi achitaura zvine wisdom vanhu vachishamisika nazvo. Yeti vanhu vabva kumusangano vakadzokera kumba. Ati pavakazodzokera futi kuchechi vakasvika Jesu ari pakati pekurova. Kunoti musangano wevanhu unogona kupera but Mwari achiri kuda kusangana nevanhu. Kunoti vanhu vakabenefita pamisangano yevanhu vakasara. Nokuti chechi yakatanga pakapera musangano. Usatogona kusangana kusangana na Mwari wacho. Tinogona kutoronga musangano kuti kumarondera tinosangana nawo but na Mwari wacho hatisangani. Vakadzoka vakasvika naJesu achishumira achidzidzisa. Kwanodzidzisa sei musangano wakapera? Wevanhu ndo wakapera. Mwari unogona kusangana nevanhu at any time. Mwari haana program yeconference. He can have a conference with you on daily basis. Amirire kuti muchazoronga date no conference. He can meet with you. Church inovhura na 8 kuseni Sunday kuti mupinde. Mwari anenge akatovhura kudhara. Church yopera kuma 4 vokia. Mwari achiri akavhura. You still want to speak to people. Kureva kuti okay, I'll leave that one. So Dorcas wakafa. Process yeburial iri kuitwa chitunwa ndokubva chagezwa. Uzakugeza chitunha akuita chitunha chibenefit. But it's a good thing. Usapani pamwe pacho kune vatendi vekuti vari kukugeza but vari kugeza chitunha. They are not raising you. Vari kungopolisha problem iyoyo. Uchaigwa wako but unoigwa wazorwa lotion. They were washing the body of the dead. These are the kind of believers. They don't have the grace of the anointing to raise the dead, but they can wash the body of the dead. Also, there are times you go to change about it. Women's don't change, dear Mary, don't bad. There is one market. Inino yandi good and the fila muno. You change it over. Kuti zvese zveupenyu unoti azviite chasara kufira yamanu muchechimo. Indoida ndibude ende ndofira muno. Kuti pazvinhu zvese chaakafunga pakunamata kutsvaga chechi yekunofira. Wete yekunosimuka arimo. Kuti sometimes pamwe anotoziva kuti hamusimuke munhu. Acts chapter 3. Murume aitakurwa achinoiswa pabeautiful gate. Vamwe vachipinda muchechi, iye achisiwa pagedhi rechechi. Murume uyu anenge ane better revelation than vanhu vanopinda chechi. Nokuti aitoziva kuti pagedhi at least ndo pangatochinja life yangu than mukati uku. Ende kupinda kwenyaya life yake yakachinjira pagedhi. Akatoziva kuti apindai mutandari siri pano. Kona namabuda. Yenyu, kuti my turnaround is outside. There are times that you are limited by church. Where is God wants to change your life outside the church? And I would do that, but sometimes be alert spiritually. God can change your life outside the church. You think of Paul and it's all night or 5 gig. You think of Shanzaka Donna Pans, Papa, I mean, a double story I can do the pants. Ora kaenda kamunamatira akamuka. Roti nemuchinda waito zandika donera mchechi nofira mchechi. Mwari kazhinji anenge ari kuita basa panze. Ukaresearcha bhuku raActs, most of the miracles were done outside the church. Ukaverenga bhuku raActs, 3/4 of the miracles, if not all, they were done outside the boundaries of a thing called synagogue or church. God is not limited. He can do things outside. So church yafirwa nemukadzi unonzi Dorcas ine zvainogonawo kugeza chitunha. They were washing the body. Ndopa vakanzwa kuti Peter is in leader. Vakuru ndokubva vati imbomirai zvebheri vakomana. Isai matawo pasi. Tumai varume 2 vaende kunoshedza Peter paleader. Varume ndokubva vamhanya vakanonena Peter. Peter akauya. Peter akanamata nechitunha, chitunha chikamuka. Number 1, chaita kuti chitunha chimuke. Kazhinji tinongoti because Peter akauya akanamata. Is the kind of humility and understanding of the church yaipinda Dorcas. Nokuti yakanzwisisa kuti isu zvokunamatira achimuka hatigoni. But hatigoni kuviga munhu kana kune mumwe watinotenda kuti ane anointing inodhira nezvakadai.
Problem yegeneration yenitaita ana baba vasingade kuva open to the things of God. Vanoti chese chavakumbikana achiitiki. God can use me in certain areas, but he can also use others in certain areas. I love this example. It's a good one. When wangu paita form 4 akauya nebooks akati dedi ndiwekerei ndakati maths dzinondinetsa andina kuti dzinonetsa. Statement iyo iri open and ine wisdom inoita kuti mwana wangu asadrope maths nokuti ndamuisa understanding yekuti dzinotogoneka but inini mudhara wako dzaidivhara. Hapo pamumba chiri hakuna baba wakadai atiite baba asikagone ndomba ndiri mudhara wacho asikanovharwa nemetsi ende kuti chimuka kana kuti mamuka sei dead hapo kutarisira pasi nokuti augone metsi. Why uri baba vari so open kuti nyangwe chiri ndisingachigone you can learn from others and make it in life. Andina zvese mwanangu sababa wako ndine school fees but pametsi apa ndiregererewo izvandogona wese father and azonditarisira pasi kuti because mudhara wacho agone metsi saka hausichiri mudhara waplus. Ndo madhara acho iwo asikazive metsi. Why am I driving this fact to you? Church yaDorcas was the best church. Why? Ine vanhu vanoziva kuti kana tafirwa nemunhu tanzwa kuti kuna Apostle Peter with the higher anointing and grace, we cannot bury our own dead. We need to swallow our pride and call another man to do a certain level of a miracle in our midst. Saka uchiona kuti kwenyu hazviita kuti vakoke vamwe vanhu because muri vanhu vemufundisi wenyu anotya kuti pakazoyeyo munozoenda neiyeyo nokuti muri wake. Kune munhu anotya kuruza vanhu. Pastor anotyira vanhu vake kuti vanhu vedu vanozoenda. As long uri munhu wechechi kana munhu wevanhu, I'm sorry, I need to help you this understanding. Iwa munhu womwari. Problem yevanhu vedu ndeyekuti mwana wako akaenda grade 4 ari grade 3 haupopoti kuti wapanduka. Improvement. Kuenda another grade, another level hakusi kupanduka, kusimudzirwa. Vanhu vaiva vadzidzi vaJohani pakauya Jesu, Johani paakati rogwana robvisa zvinhu zvenyika. Andrew akaenda kuna Jesu, Johani haana kupopota kuti wakubuda chechi yekudhara yemakore ako. Kana mandiratidza somebody who can deal with my sin, thank you for that. Amuite musatanisi, unoita a man of God who is humble to show people the truth. John wakaruza vadzidzi vakaenda kwaJesu. John aide kupopota kuti vanhu vangu vaenda. Inyaya yekuti ukanzwa anochema kuti vanhu vaenda, akaona vanhu anoona dhora, haoni masouls. Angatopurifira kuti nekensa yako ufe usina kunonamatirwa kuPhD nokuti uri wedu. Ukanoporera ikoko unozoenda nemari yacho saka bheta ufire pano. Ende zvechokwadi uchafu. Vanhu vari kufa machechi vari kufa nenyaya dzinogonekwa pahefaya. Ndikati inini ungazondiri kuzvipika kumwe. Kune varume vakawadirwa nyasha yekuita zvimwe zvinhu zvatisingaite. Saka uchiona hausi wangu uri waMwari usandichikudza chokwadi. Dauri wangu ndokudhanyirira. Uchienderei iko kufira pano. Somebody came to me. But man of God, I've got this dream. Can you interpret? That I'm sorry, I don't have the gift to interpret dreams. I got try you, a man of God, and don't die staring. Although you love me, I will not give that grace. Can I interpret your dream? I remain a man of God. I see a gift you can interpret my dreams. Ukaenda parura panura uka benefit. Thank God for that. Bandiri ukaramba uripo unofira mahara. Dorcas type yechechi yake ndo chechi yadati tigadzire nhasi panapa. Chechi inotenda kuti Mwari unopa nyasha wamunhu dzatisina. Hatingafe kana Mwari wakaisa nyasha panyika. Nemweya yekuti we are failing to swallow our pride. Sachona tine vanhu vakunyepera kuprofita. Ivo asiri vaprofita. Vanotya kuti vanhu vangazoenda kwaprofeti. Saka kuti vasaende ndaprofeti. Chiprofita iwe koko. Generation yedu mune nhamba zhinji yemaprofita asikaprofita. Maprofita emwaka wedu mazhinji acho haprofite. Matitles,
Why? They want people. They feel as if it can evangelist people go to prophet. As long blessing yako is attached by assignment. Don't worry by those who are going to other people. You are doing things for God, not for men. You need to be mature as a believer. I'm sure every church going to understand. And you push when you go to many of the church. You know, push one more watch like a Buddha. Don't matter what you can. I shouldn't push you to much and you got the data tower now. You need much. The good you get it, open the windows and Pamari will. When I'm talking, you got to damn and local stuff Pupika. I seen a time a good economy as I could have I can take a Jonica Toda. I'm not someone can do the concept here kingdom, in relationship, blessing Yaku. Truly, he uses people, but make sure you are not going to be a slave to people. You are a servant of God. And you tell him, what try a somebody, I don't want to promote and over the Fungamushi Damotel church. That is okay, told him. After 2 months, moreover, raise 1 3 Vascana Magatenga Momota and Famanization from UK. Vakurum can see Ramunasha Maita. Who knows what to find him? Atuka in the Namuri, Butere. Buka in the Nemar and the Tere. Ye Kanabu Saraquayo. Walk on what you offer. I'm driving something to a certain man, Panama. Church yaDorcas is one of the church and not any type of this church in our generation. You don't understand that somebody can be used by God, but that's still among our midst. What we need to do is to believe in the kingdom and you swallow our pride and send the people for another man. As you go to this room, but yati kone. I know you yaDorcas. That's why my gifts are now. They are different. Some are evangelists, some are pastors, some are apostles, some are prophets. The whole 5 is in you. And I would have to Pamones. But he's a teacher, he's an evangelist. Akaza porofita pano kuna kusumuka maporofita muchiswera muchipinda chichiyo isina munhu anoporofita amuna chamuna muchiudzi vachemangwana renyu. Prophecy on its own cannot stand. Why? It edifies the church. It does not start, it builds. Kurati church yacho yakatomboakwa something which is the word. Kana munhu awika, you need a prophecy through the prophet of God to edify him. So it's hard in our times. But we nomadic, my church, but not our no corners, church yako. But not you can have many mentors, but one father. Nyaeku meant what they have knowledge and understanding from all angles. But when a sense of belonging, could I belong somewhere? In the one when it's an extra lesson, go to Pachkoro Pano Zitza. Who know when Dara Marai? And you go to what you call with this logical job. These are natural facts, but they're not going to understand the spiritual things. You can learn something from here. So don't implement them life even in church when you get a mush. It's not to win people. One is to win souls. Two is to build the body of Christ. Now, some we are born again already. But why are you standing here? You need the word from God. Not to repent, but to be encouraged. The danger we have when we start to look for people, we compromise the truth. But next become a sausage. Daraka itabasa nikuruwa ne band. Lana pani pasha ita meeting beta kuruwa wataka kuta atisiye. As long mtara msinga bike kuwa indana kirwa. As long tibana abani msikanzwa mtara ndiyasi wita research yakapana. Ma sausage ya uruwa tambutira kuti basaji keba next door.
unoafota nekuti bhandiro uri kuwaruwa naro rakaita $6 masoseji $450. Mwana undinzwe munazvo baba. Usaona TV pa next, usaone TV pa next. As long musina kutenga TV vachaenda. Which means vana uchifundzwa kuti vari wrong. Iyo ndio utatsa kuona urong wa baba wako kuti hausi kuimprove. Kusvika pa level yekuita zvinhu zvinodiwa nevana sezvikuita vana vamwana baba. Church in our time, we have kept members and we have lost them. Nekuwachengeta. Instead yekuti tikavachengeta ukaya patini, top up the full package. It's unfortunate we don't have it all. Bible ishoko ra Mwari. Mwari waifemera mweya wako munyori mune mumonyora. Nyangwe mapisarema yakanyorwa yakakura zvakadaro. Kune rimwe bhuku rinonzi raJude, i1 page. Isaini yekuti unogona kupiwa zvakawanda, oshaya kamwe kapage anopiwa Jude. Mapisarema kana wapiwa zvese, wadi kungoti Jude achimira kunyora 1 page sure. It's a sign yekuti somebody does not have much, but the little yake is for the better of the kingdom. You can be offended in a book of Jude, nokuti uri book mapisarema, but guess what? That's the plan of God. You need that page to have a complete Bible. There are people who have kuparidza. I'm sorry, hakuna singa kuparidza. Nokuti chinonzi kuparidza kutaura zvavanzi naMwari utaure. Brother anenge asingagoni ndi Mwari wacho kupa munhu zvekutaura, nokuti munhu arikutaura zvaapiwa. Aripo ere munhu anonzi uyu anogona kuverenga news. Kuti anoverenga dzonakidzano dzakadai. Vanoverenga news vanoverenga dzavapiwa. Haupopoti kuti handakungoverenga zvemavhenda ndotaura zvagumbura. News dzahwani ngedzemavhenda. Vanhu vanozonitarisira pasi so kuti kana ndangoverenga news ndongoverenga zvemavhenda nebhora chete. Handiti bro zvimwe. A servant of God is like a vessel. Poto haikumbire kuti hada pandibikirawo sausage. Ichoice yemuridzi wemba. Unogona kurohwa nemboora mwedzi wese. All right. Church yandaverenga panapa is one of the excellent, the best churches I want to see in our generation. Yekuti Dorcas akafa, nyangwe tageza chituna, kugeza chituna, kumutse chituna. It's a good thing to do that. But kana pane mumwe ane special grace to raise the dead, let's send men to Joppa and bring Apostle Peter in our midst. Peter apinde chechi iyoyi. Ari kutoatenda zvimwe kuna Aeneas somewhere. Ari nzvimbo yaari. I love Paul so much. Tsamba dzake dzaainyora kumakereke waigona kuti church epaEfeso kana kudi that's John kuna Revelation. Ndoda kuenda kuna Paul paanonyora tsamba kana kuGalatia, tsamba kuvaKorinde. Hapana tsamba yaakanyora achiti uri kuswera muri paVaKorinda. Hapana shoko. Endai kuGalatia, haisi church ibuda ikoko. Wainyora tsamba kuchurch imwe neimwe achitaura the mind of God. Kwete kuseparata vanhu on denominational level. Munhu unoda kutyira Mwari nekurarama with the fear of the Lord nekutedzera maprinciples aMwari more than kubuda church yaanopinda nokuti vhina akaibuda riri mupreza so richitaira mayu. Akataura kwaakafunda so unofunga kuti pane zvaakabuda nazvo. Tati PE mudhara apa pakaipa. Ukazobuda ne unoona kutsika-tsika but atiripo. It's not about the church. So Dorcas, Tabitha, she's dead. Church chaagona is to wash the body and put in the upstairs. But achagama upstairs achienda mugrave. Kana church isina humility na understanding, ndokumbonzwa kuti Apostle Peter is close by. Vakatuma vanhu kuna Peter. Noma invitations anetsa mumakoreni. Munhu angatoprefer kuita all-night arwana. Unogotsvaga vaimbi 30 woita all-night arwana. Nyika nevashumiri varimo nezvipo zvaMwari zviri munyika medu. Mumwe akafunga all-night anoirova ega. Mose akaudza umwe munhu auza kuti nhamba yevanhu vangu vachatambudzika. Haone kubuildwa kwevanhu pagift
yasina ne the truth yasina anoona kubuda kwevanhu yeti haone kubuda kwevanhu anoona kutapudzika kwecash vanhu muri kufira the greed of the pastor because mufundisi akaona vanhu vanoona dhora sakwadara kutaura nezvakapita unomuka kupedza so nekumabasa vanenge vaenda ufanira unoita shoma advice baba ngomari karoda taimira time so not me not me Ghana not me we are different ndikatosara nevanhu vaenda ndarova tapazara so kumabasa vanikosapaenda so ndopanda offering ndopanda show avadiki variko sometimes advice nemfana nopana kunza kuti vakurwa. So Tabitha, she's dead. Vamugeza. Vakuita process yeburial. Ndobva vakanzwa news kuti kuleader vaita murume anonzi Peter. Ndokubva vatuma varume 2. Varume 2 pavakatumwa vakanomutora vakauya. Peter ndokubva amutsa mukadzi anga akafa. Tabitha unogona kusheka maoko Peter kuti thanks munhu waMwari highly anointed. But Peter kana ane wisdom anomuudza kuti the greatest thing chawaitirwa besides anointing yekuti umuke, you are among the people who have humility and understanding the kingdom. Nokuti dai vasina humility vaingokuviga because vanosvika kuti mbiri inoenda naPeter. Tine vanhu vari kutyirwa kuti ndingapa yakaparidza pano avanoenda. Saka chokwadi chine iyeyo nenyasha dzine iyeyo haumbofa wakadziwana. Nekuti mufundisi wako ada kuti ufire pano. Chaanogona kusuka zvitunha hamuse. Uchaona kuti tine vanhu vari kubhabhadzirwa vane zvirwere so. Yet Prophet Makadiwa is highly anointed. Ane vanhu vaane on record vaana vatira vakapora. And iwo utenderwa kuenda ikoko. Which means unofanirwa kufira pano. Chechi yedu iri kugeza zvitunha. Kusvika yanzwa kuti kuna Peter somewhere. Dorcas akamuka anogona ndakupinda kwaPeter. Inoyo haina power. Kana Peter ane wisdom. Anomuza the greatest power ane kumuka kwawaita is the mind of these people surrounding you. They respect other men of God. That's why wasimuka. Which means munhu ane greater anointing is the congregation yatadza kumutsa munhu. Nokuti nyangwe yatadza inounderstanda kuti we cannot bury kana kune mumwe munhu waMwari ari close by. Hazvina basa kuti anamatirwa naPeter. Chakanaka Tabitha must rise again. Ukaita mufundisi ane hanya kuti upenyu hwako hushanduke, haakugeze sechitunha. You can call for somebody anointed for such a matter. You are facing to me. Vakuru kune challenge yamina yandimboigona. But as a servant of God, my doctors, they are so professional. Ukatoenda une imwe problem ari dentist wemazino vanokuti aiwa ina handite zvenzeve endai kwakati. Haubobva ipapo uchiti akufunda mahara kunofunda one chinhu chete. No madoctor acho is so professional. N'anga kusvika palevel yekuti tinotoda roho. Waenda neimwe challenge nonzwa kuti hai zvangu zvikoni enda kwasekuru bhanu. But mumwe mufundisi kuti atienda kuPhD iwo une mari uchipinda nesu ungatofira maybe uende nemari yako. Kensa iyo uchafa nayo muno because remember everybody unaona ukanokorera ikoko isitozopia ipauri ipapo. Bloody people are being buried every day. Because we lack a revelation of the kingdom. Hauna zvese une zvizhinji. More does not mean all. Chimweni chirungu chiri simple ichi. More zvakawanda. All zvese. Saka pamwe pacho you have more but you don't have all. Okay, let's shock a little bit. Even Jesu auya, Jesu ndiye Mwari. Wanichiona mama itiranoita zvinhu John chapter 9. Akaenda pane bofu akapfira matepasi akarizodza madhaka. Akaritenda unogeza kuri Bhasilom. Anoritumire kurwizi ari anoporesa. Aiwa chinoporesa haisi mvura ka. Ndi Jesu. Chinoporesa hasi madhaka ndi Jesu. Anoisire munhu madhaka iye ari genuine Jesus. Anongoti tsano receive your sight oenda. But paari kuisa mavhu okanya oisa munhu otoenda kumvura. Ari kuti although I am God, but kune kumwe kwandakadeposita favor yako yekuti you must go there and get it. Ukaramba uri pano unoramba uri kofuna Jesu. Ukaramba uchipinda nesu unoramba
Zona. Yes, I look to Akuru because I did echo when you've been dinning. Hamoni. And the Silom is a simple term, nobody to be sent. Which means just about to Mamun, who is not Silom. I go to Mamun, Nature Agatuma. Silom is not ever Kutuma. Sakabaga Samun Mavaga to Mamun, Silom. Akai Samun Mavaga to Mamun, Nature Agatuma. Not Kulish Agato to be Mamun. Namari. Not to Manaja Azus of Italy, she was an animal Agatuma to write it. Can I shock you? It is not good for a man to be alone. I know such a very two marinata. You are very two. What about you? This is like a test. That statement is very strange. Marano to Munash, Namunaga to Munave, you are with Asitichamupa, Mubatsi, Agafanira. Marino Basikira Adam Mukazi. Kurati mwalimu wetu kunata kana wine ulitumenya hata short kushikana mu kazi unakundizo asa mna wakati yeye ile nukapo ni mkazi wako mwara alika sasa choda kutuuri kuto una matuuri Ele ile yo kashangaa tukana matasteri kina mechi kushupa iperi ni prayer ukundini ngine deeper papa deeper mbukisa denga ile So there are things designed by God. You're going to swallow your pride. You can get home. Because I can they also learn from others. Amen. So now I can Nigeria. All right. Nigeria. The same question. Nigeria, look at what you are doing today. But information you are to build and your ministry you are learning from another man of God who is in America. Which means we are kind of America through books. I will never read it, but no spell only come up. God, you know, information. Let's talk about it. I'm not going to talk about it. You have put this on the table. I don't put that teachers. I'm going to my page. But I can't go to a sham ticket to look at the one row. You're gender on my page. Evangelist Christ, Rabna type church, I did that Tabitha. An open-minded, a kingdom-minded church is still restricted by the denomination. You know, what Tabitha half and a is a jituna. Oh, Yaka is what a jituna case. Who have no resurrection. Saka is a let's call Peter and a matrimony. Peter Kawaka and a matrimuna, Peter, no problem. And we are doing able to Peter, I just say, I'm okay. Tamna is when you to pay your change. That's witchcraft. That's witchcraft. Put it in a song to you. Chipatara Quantana Tugaro. Ukashika case, knows what he does when they go. And the people do somebody in hospital. Not just that they respect each other, but to show how we are dinner, but to teach better. Akusukupanduka kwenda kuparengenya atu kwa kliniko Gredora. Kwenda kunimshonga wacho. Akusukenda kumwanga kwenda kunichimwe chipatara. Amen. Mara nyaro sitikaone kwa kuno na kamera wao kwa yoda hidi chikazonde. Ausimu no wanu ni wangari. God can use Philip in the desert. Only can Papa did from desert. No you name Jerusalem town. He was baptized by Philip in the desert. Why? He was kingdom-minded. So I'm getting a woman was approaching with what one, but one person was going to my group.
Dana nika isi serious nika unamoti kuwa wasiwe uya kasika iso. Ukachaka era pamuna ushaye. Chaka kururama muna mwaru chakuwana. Ukachaka mosha pangana ushaye. Ukachaka kururama uchakuwana kuna Jesu. Vangeli ndi Jesu kuite bishop. Ukachaka mosha pamuna ushaye. Saka achidzi munhu. Wokuti saka muna matatu mwari chicha patiri muna nemsikazi wamuna sikatiriri mwari. Ubva akia ari panza achina matatu musatendere ane msikazi wekupinda. Mwari ndobva omupa shoko kuti newe usapinde. Uri mwocho. Unazara tipinde vanhu vatiri kunongedzera kuti vari kuita zviri. Nokuti zvinooneka zviri pachena. Your private sins. Dai aiswawo futi pachena. We are in the same class. Minister Ningi waketa corruption. You are garden boy wakaba maunyenzi. We are in the same level. Chakama arupone. Vanomuseka vanhu wangu pamupepa. Ukatsvaka mhosva pavana ushaye ukatsvaka kururama muna Kristu kurimo. The choice is yours. Bishop wakadai, mkuru wakadai, profeti wachakadai, Ninga wakadai. Moses akanzi taura nedombo vanhu vanwe mvura paMeripa. Akarova. Saka is not a man of God. No. But transfiguration, Jesu akapia ina Moses na Elijah. Yeti Moses ane error. Utonga ndepa mwari. Na mata. Nekamu utonga vamwe na mata. Yeah. I feel pity. May God use me to help you. I feel pity. Sure, unoshika 15 years uri lova uchifarira mafundisi ari kutukwa. Unodiye kuti kweye mwari wacho ini sei life yangu yakatukwa. Yatukwa bishop but yangu life inenge yakatukwa. Sure, mfundisi ndodi because ndaseka magaya but yangu life haisi kuchinja. It's high time you must seek the truth that can empower your life than entertainment. My era is not gospel at all. Ndinasana pinda denga dato zolopinda uko. Saka nyaya dzangu dofora kangwara rinokopa munhu akamakisa bhuku. Varume kana tisatamakirwa so idanger. Tinonyura takawanda. Somebody's era is not a gospel. Zviziviso. Paringakarwa mukadzi ibafa agone kuparidza zviziviso. Vhangeri ndi Jesu anochinja upenyu hwako. Hwako unopisa tsitsi unoda Mwari. Wanoita kusika inini, you still need God and grace to change your family. Zara nenyota ima uri ngaive yekuti Mwari ndigadzirisei. Pati kuti vasotei. Anani? Iwa una issues. Kana wanzwa pandaita prayer. That Father correct us, instruct us, and that to correct them. I need God to help me as well. Ini ndichitoparidza ndinotoda Mwari. So to be frank enough, ukanzwa wesantaura era yangu, sometimes he's correct. But if ever ndaitirwa, he's correcting me. Munyama waino, correct me. Iye ndiye achanyura. Istogadziriswa to improve. Iye agadziriswe. Anongonyura akadaro. Can we raise our hands? I see church as manikidzwe. I need to pray. Father, we thank you for imparting the kingdom gospel to us, to walk in the fear of the Lord. Any denominational boundary that is protecting people from the favor of Peter and leader, we pray for leaders with humility who understand the kingdom concept and the mind of God more than a church doctrine or a denomination. Tabitha vari kufa Mwari. Nokuti siwafundisi tiri kutyati vakandamatirwa nevamwe vanoenda. We pray for the right church that can send people to bring Peter and Tabitha to rise. Mwari vanhu ngavarege kufa vari varombo kana makareisa vanhu venyu vane nyasha dzekuti vanhu vabude munhamo. Ngavarege kufa nekensa in the name yekuti handikude pano. Kana Peter ari paJopa, who can pray for those with cancer and get healed. Danamatira a kingdom mind more than a church denomination. Danamatira the true mind of God more than the mind of people. People are suffering and Peter is close by. But vakakomberedza Tabitha Mwari
bitter. They have pride. I pray for the leaders and I pray for the church to have the mind of the kingdom, to appreciate each and everybody sent by God for the purpose of doing the good work of the kingdom. Majita mzita la Jesu. Amen. Oh, I love